Muri yeZimbabwe tadzoka zvakare pachibanda media. Tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chatodaidza icho kuti Bishu reality show. Muchirongwa chinechi hatikurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone video. Vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana. Kune vasingafaririwo chirongwa musaone mirei zvirongwa zvamunofarira. Nekuda kuti pana patisa zvirongwa zvakawanda zvakasiyana siyana. Iwo unongosarudzawo chaunofarira. Musazotitukawo mucomment section handiti kateni titori pabasa. Chirongwa chine zvakare ndoda kuzivisa kuti vese vanhu vanobuda paBishu reality show hakuna munhu anomanikidzwa. Tava tangodzoka nakuda. Hanzvadzi makadi muri sei atete? ndiri right. Handiti ka? Yeah. Aiwa, chekutanga da kuzivisai samazuva ese kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukona. Aiwa tatojaira. Handiti ka? Right, hanzvadzi tichienderera mberi nenyaya yenhau yedu dzepabonde. Ndofunga nhasi ividhio rechi5. Handiti kana singakangani sezvangu. Ichokwadi. Makataura imimi pana yangu mavidhio akumashure kuti makarohwa varume vatatu. Ndoziva mavidhio akaenda viral. Saka varume ava vakambosanganawo here nawo mavidhio mumastreet esocial media? Yeah, pana akasangana naye. Baba wemwana wangu wechi2. Ndibaba wevana wechi2. Akanifonera nezuro ndobva nditi ndiri mukwekwe ndinoda kuona. Ndobva ndati alright. Zvikanzi saka ndoita sei? Ndikati unondifonera kana wasvika muHarare. Zveshiwa akabva andifonera zvekuma33 zvikanzi ndamutown. Ndokwira chii? Ndikati kwira Overspill. Oburukira panonzi paDust. Zvikanzi kana ndasvika ipapo ndozodini? Ndikati unondifonera kana wasvika paDust. So right, akabva andifonera. Zvikanzi ndasvika paDust. Ndobva ndasimuka, ndobva ndaenda kuDust, ndobva ndanomuona zvechokwadi. Ndobva tatambira nayo zvine mufaro. Tasvika kumba, aiwa takatanga kunodoroka. Sevanhu vanga vane time vasingaonane. Tanwa doro, tagocha gocha tafara. Nguva yekunorara taenda mumba tanorara. Mukomana bva atanga kundibvunza. Zvikanzi ukuita nezvei mazuva ano? Ndikati ndongoita zvangu izvozvo zvechihure handichinje. Zvikanzi uchiri kuita zvechihure wadi kutsvaga basa. Ndikati basa rera ndoita ini ndakajaira kutangira paprofit. Handina loss mubasa vangu. Iprofit. Zvikanzi hausi kuzvionera kuti watokura iwe. Ndikati zvekukura zvine basa rei? Inga iwewe wakangondida uri mwana mudiki wani. Kune vanotondidawo ndakadaro. Zvikanzi asi pane pandakakuona. Ndikati wakandoona pai? Akambotsenga tsenga mukanwa akati ni ndakakuona paTV. Ndikati aiwa taura iwe kuti wakandoona pai? Zvikanzi ndakakuona mufoni mangu pane kuFacebook pane chimwe chirongwa so. Ndikati inini? Zvikanzi iwe vandati tioni. Vandiratidza vandati ndo basa rako rekutsvaga kuti ndiri kuitei. Wakandoona saka zvawakandoona iwewe ndozvauya kuzonditongesa panapa. Zvikanzi ndangoti ndinzwisise kuti ushaya zvekuita here kana kuti kuita sei. Ndikati iwewe ndikarwara hauna help yaunondipa. Ndikakufonera kuti mwana mari yechikoro hauna help yaunondipa. Saka ndakatoona kuti zviri nani nditsvage mari yangu ndikwanise kuchengeta mwana wangu. Zvikanzi hausi upenyu ihwohwo hwauri kuita iwohwo. Pandakaona kuti mukomana wikoyo akutoita kakuda kunditonga ndopandakamuti unobhadhara rendi panapa here? Ndizvo zvawafambire here panapa? Zvikanzi aiwa ndati ndikuudze kuti zvauri kuita zvakashata. Ndikati zvakashatira iwewe. Kwandiri zvakatondinakira nokuti ndiri kutokwanisa kuti mwana wangu aende kuchikoro, mwana wangu adye apfeke. Saka wauya uzonditonga mumba mangu. Taura zvawavinga. Ndopa akati imari night. Vandati night inoita 25. Zvikanzi 25 handina. Ndine 20. Ndikati 20 handitambire. Asi kana wati une 20 chindipa 20 ndoenda kune rimwe bhesi uko ndinotsvaga mari yangu ikwane nezvandiri kuda nokuti inini ndinoshanda netarget. Zvikanzi ungatoshaine nechihure. Ndikati ndozvandiri. Ndopa akabva aburiti aiwa rega ndikuwedzere ndakupa 25 yacho ngatirari. Ndikati nokuti inini handidi kunyengwa pambonyengwa nevamwe varume. Ndikati ndipe. Ndobva ndipa 25 yangu vatarara. Aiwa tarara zvakanaka. Makuseni tamuka. Ndamuisira mvura yekugeza. Ndobva abuda vaenda. Alright. Tinambobvunza mubedroom. Makashandisa chii mubedroom? Makaisa yeke kana makashandisa condom? Takaisa yeke. Takaita yeke. Pekutanga ndakatora makondomu angu matatu. Ndobva ndamaisa kupilo. Ndobva ndatora 1.
ndikati nenda kupfekedza kondomu zvikanzi handidi kondomu. Ndikati inini ndonyengesa nekondomu. Kana iri nyoro ndoita $60. Kana uinayo $60 ndipe. Zvikanzi aiwa handina momo mangu matosara $10 iyo ndiye transport. Ndikati hawo iwewe chinhu pa 25 sababu mwana wewe 25 yewe ndapiwa ndaisa hapo. Ndikati aiwa hapana chakaipa ngatiitei kondomu renda ndamupfekedza ndibva taita ekedero. Aiwa bvatarowana 3 rounds dzedu tichitandara zvekusvika kuma2 ndobva tarara. Makuseni ubva tamuka ndikati mukoma ini zvandakuita pano ndakunotsvaira panzi. Zvikanzi oraiti bva ndamuka ndaita juti rangu ndapedza kuita juti rangu bva ndadzoka mumba svika ndauda kekupedzisira ndikati ndosaka wakaona ndakaisa makondomu 3 pasi pepiro zvichireva kuti usiku humwe chete munhu anonyenga 3 rounds. Zvikanzi abo saka zvakutoreva kuti zvatovharana. Ndikati zvatoenderana nemari yako kwatoedza iwe chakutoitika muno makufanira kubuda muno muite sei uyendi. Zvikanzi ndokumbira kubikirwa tea ndidye bva ndati ndipe mari yacho yekunotenga chingwa. Zvikanzi handina mari. Ndikati kana neni handina inini chinhu chandaitira kuti handina pa $25 nanchiziva kuti pazuva nemwana wangu tinoshandisa $3 dhora makuseni dhora masikati otikabika zviraisi toisawo zvibhinzi zvedhora manheru ndotenga murongo wedhora zvinota vanhu vatatu ndakuburitsa mari ndakutoburitsa ka $5 yeye akandipa yekuseriye aiwa wabuda nenzara vha waenda. Ndikati aiwa enda yenyu ungabva wanyime nechikafu. Ndikati aiwa chikafu chinotengwa pamasvika mukarara muhure chairi nokubudisa ina 6 okuruka hamudhimandi chikafu uri mai vevana vangu. Ndikati aiwa pa hatichatombotarise zvekuti ndiri mai vemwana wako ini nditori hure rawakakecha fambai ngatifambei tiende. Asvika ndokumbirawo ndigeze. Ndikati aiwa gezai wageza vha wabuda vha warowa pasi ndokuparadzana kwataita. Aiwa ndiri kupanzwa ko vamwe 2 ava hapana kana akambokufonawo kana ita sei? Aiwa hapana tafona. Toda kumbouya panhau dzezvirwere zvepabonde. Ndanzwa imi muchiti makarwa yeke apa ex wenyu hamusi kuziva kuti enga ari kupi aitei right. Inimiwo futi iye futi haasiziva kuti menge muri kupi muri kuitei. Saka hamuna kutya here amana pakurwa yeke yeka? Ini ndiri hure rakachenjera baba. Pazvinhu zvangu ndiri hure rakachenjera nokuti zvakashata kuti ndizoti nhasi ndarara naye arowa yeke mangwana ndawana orowa yeke handichaziva kuti urwere wabva kunani. Ende ndicharwara ndorara pabonde handichaziva kuti ndoita sei ndakuburitsa mari andipa ndiyani. Saka inini zvandaita ndafonera sekuru wangu wandodhila nawo ndina chiremba unondirapa. Saka ndangowafonera ndati sekuru ndichadzoka ndichikuona ina 3 mune muripo here. Zvikanzi saka inini ndinoenda ndonowatsanangura sekuru ndarowa yeke. Saka imimi ngondiitai kuti ndite zvinoita sei zvinoendeka. Handidi urwere munyama manga asenge nangu ndiri hure rinoteta kurwara kurara pabonde aiwa handinotya. Ndobva wanditi aiwa muzukuru kana wadzoka unondiudza. Ndopa ndati regai ndimbomhanya kuna chibanda ndozodzoka hangu ndoenda kuchipatara. Wakatika umbonipe chibanda nawo. Aiwa wagona Zawira. Alright, ngatiye panhau dzenhingirini apa. Nyau dzemimba kapa. Saka maruwa yeke kae pakutoita mumwe mwana kapa. Aiwa mwana handizvare. Inda inini ndinoshandisa macontrol. Vakadzi vazhinji vanomaziva kana vamwe varume vanomaziva ndo andoshandisa. Ini handimwi 1 chakaita ndisamwe 1 pana madzibaba wakandiprofita waitopfuurawo nerodi wandona ndakazembera zvangu muti handichiriwo hangu everest yangu hana ndakatongodhiniwa musoro nokuti pane munhu wandandaitana naye rafu. Ndobva wasvika bva wanditi madzimai nditaurawo nemi wakatonditaka kundipfuurira. Ndobva wanotenesa bhasikoro ravo bva wadzoka. Zvikanzi madzimai munobvuma kuti nditaure nemi here. Ndikati taurai. Zvikanzi makamboshandirwa kana kumbobatsirwawo? Ndikati inini baba zvese ndinoita. Taurai zvamaita sei zvamuda kutaura zvamaona. Ndopa wakanditi mweya wanditi iye zvinezvi mukazvitakura muri kuzvara vana matwins. Ndobva ndati chokwadi. Zvikanzi chokwadi. Ndikati
uyezve pamuri ndadzidziswa kuti makambonzwawo nyaya yevasikana vekumvura ndikati yesi ndakamboinzwa svika ndoda kuti mugadzirise zvinhu zvenyu mudzokere pachivanhu chenyu chaicho chaicho kuti zvinhu zvenyu zvikutambanukirei nokuti zvinhu ndikuona zvakatisunge ndikati alright saka ndo yakave chenjedzo yangu inini hangu muprofita handishori zvaanenge andiudza zvingava zvenhema zvingava zvechokwadi asi ndinoteedzera zvanenge aita sei zvaanenge andiudza ndopandakabva ndati alright kubva musi iyoyo makondura aya handimwe rimwe ndaimwa 1 asi izvezvi ndomwa mairi pazuva rega rega. Alright, kuita kuti muite make sure. Zvenhumba handichada ndine vana ndonzi matwins futi ndinowapei nairo gotsi rasvuka bvudzi rapera nekurara negotsi. Alright. Okay. Chegotsi, alright. Industry ka. Komunombochinjawo kamasta yevasikana. Mukangoti everyday iri muchirara negotsi rinopera kagotsi. Industry unge ka munhu achauyo nehomwe yakanaka. Uyo shamwari ndikuda haya inoita 5. Aiwa inoita 3. Amawirirano unorohwa nedho. Shamwari nhasi ndikuda ndakadai. Imari yakati. Ndokuwirirana zvino ukati inini ndine pondo ndongorowa nemanheru. Rowa tiendi. Alright. Ine muzari pamwe munhu akana chinge wabhadhira kana pondo iyoka. Munhu anongoita zvese. Aiwa. Ine price yayo. Ini ndiri pamusoro pako iprice yayo. Uri pamusoro pangu iprice yayo. Ne side price. Chimwe nechimwe chine price yacho. Alright. Saka kana usinga alright. Kukana munhu asina pondo maybe aruda kana maservice ese akakwana. Maservice ese akakwana. Aruda kurara mumba anobhadhira mari. Aruda kuzito mastyles ese chichi zvese full package alright. Aiwa. Full package hangu inini ine chikafu kana mukati ngudzisi wamboita sese wanyatsondi ina hangu zvechikafu handina basa nazvo chandoda imari zvekuti wazondidyisa wazoita sei nokuti ndogona kuti shamwari iwe kuda zvese izvi unondipa $30 over wanditi 30 haite nokuti ini ndokwanisa kupa 20 10 toda kuzoti tizodai ndotokudza kuti zvekudya izvisa uku ndipe yangu 30 yakaita sei yakakwana. Asi kana uyoka wakaremerwawo aiwa ngatinofara. Wandipo $40 unondishandurako. Ane inazvo. Uita toiti nyatsowirirana nayo atoita topedzerana. Ndikupanzwa. Ndikuona kuti iko zvezvi taakupinda nguva yechando. Nguva yakutonhora iyi. Ameno vanhukadzi vane miri inodziya kasaka imimi hamuna promotion here apa. Mwechanda. Promotion handina. Yekuti iwa promotion yamutaura apa ndeyekuti wauya nehalf wauya neshoma here kana kuti. Ayo inini ndikatokuti 20 inini hangu ndisandamira parodi airport ina hangu pabasa pedu wazhinji mazwe kutanga waitondituka. Wachinditi uri kudzinga mene noti inini ndinoti pondo short time. Iyo vamwe vanenge vachiti $. Airport ine vanhu vakura zvenyu zvekunditi hanzi amai ava vachembera handina kuchembera. Kwirai muye kuairport kubooster mone dzinonzi chembere nanzi ndabata mudonzvo mazina angu waniwendera munodecide apana vangu ndokudza ndichiri mudiki. Munhu anosvika okubvunza imari short time indonzi ndoti pondo. Vamwe havazvide vanenge vangoti tajaira madhora edu kuti dzingira mene hadzichauye kuno. Aiwa ka inini ndinogeza nguva dzangu anondiziva vanoziva ndogeza na6 ndageza ndinopeka iya andiunyepera kunyangwe ndikapinda mushopu ndikaona chinhu chandifadza kunyangwe chikanzi bamshot chaicho ndotenga $15 bamshot kuti unopinda mushopu ndotenga bamshot rangu $15 kuti pu ndotenga boots uku anozivikana airport boots anozivikana nemapush ina handipfeke push musoro wangu auone une godi ndochena ndageza ndonyatsomeka mukano wamahure wamwe unonzwa chinzi anonhuwa mukano unokwesha mazino wakwesha mazino unotora viniga yedu yamachipsi kungoisi mutumvura mbijana ovati kuchikuchi wobva wasvipira kuchikuchi wobva wasvipira hauna smell yaunonzwa
vanouya kwandiri ndinotonyatsoti handina pandowanzena, handina pandinonhuwa. Ndinogeza pwa dzangu nevhiniga semunhu ari kugeza munamato. Ndigogeza kuzasi kwangu nevhiniga. Hauna paunonzwa panobudisa smell. Ndopedza zvangu ndoenda parodhi. Ndochaja pondo yangu. Ondudza kuti hure iri rinodhura. Aiwa, ina handidhureni. Ndinochaja according zvandiri. Handizvidzikisire kukura ndakura ndine 35 years. Kuna mumwe akatovhunza kuti ane makore manga, ndine 35 years. Ndirowa 1989 musi wa17 October. Ndogeza ndoenda parodhi plus uchembera uzooneke panapa kandisina kuzvipimba. Ndikazozvipimba haiwe dhareko kwakanoti gogo. Hanzi nemukomana masikati unenge waona gogo usiku oti ndawana kabhebhi ameno song yakambondiimbira asangana neni. But ndachaja mari dzangu, ndinochaja mari yangu. Plus ini ndotarisawo simatika remunhu. Handingodaire vanotoziva vanoziva kuti hure ripapa rinotsvinya. Ukauya wapfekawo madzoto ukanditaudza ndogona kukutarisa ndobva ndatonyarara. Handidaire. Kozoitawo vanoyo vachionekerawo apo ndoshoti time. Ini $5 yayo ndochaja according iwewe murume wandivinga. Ndozvandoita. Night wamwe wanotoshamisa kuti ari kuti apo $45 night. $60 night. Hauzoti umba mangu ndikuitei. Kutsvaga mari ndiwe hure skiri yako. Right. Ndowanzoziva vanhu vechirume. Vanowanzoda vasikana vechidiki. Tuma 18 years, 19 years, 20 years. Ko imimi competition yakamira sei kusaidi kwenye koko because you are kuma 30 something. Ipapo ichokwadi. Muri kuzamisa sei? Muri kuzamisa sei baba? Inini handidi kunyepera. Ndinotaura ndine umwe mukomana wandaidanana naye. Ndichiri kuchitungwiza. Mukomana uyu aidanana neni. Ndotomuti iwewe uri kudanana neni nokundudza kuti uda kundiroora. Unogondiroora sei ini ndiri muhombe kwauri? Akangonditi unoziya kuda. Chandokudira chinhu wani. Kubva pandakatanga kusangana newe. Unozviprotecta. Kubva musi wandatanga kusangana newe. Hauzviti chai don't care. Vana vadiki. Ndakambonyenga mwana mudiki. Hanzi ndamunyenga ndakamukecha zveshuwa, hanzi anga ari yellow bone. Andova ndanorara muloji. Ndarara muloji ndakarowa yeki. Ndakaita siki yakandirwadza nemukomana iyi. Hanzi ukaenda pachitungwizo hospital ukanondibvunza unogona kungoudzwa unzi mukomana yedu aive naye asi akaenda mazuva iwayo. Achiti handaizunza chinhu changu kudai. Chakadyika nesiki. Saka vana vadiki inini handichavada. Nokuti mwana mudiki varume vazhinji vanoti mwana mudiki uyu ngawane nyoro. Mwana mudiki uyu nyoro. Kozoita vamwe vatinotosangana navo even inini ndinosangana navo. Okuti anotokukecha chitoziva kuti ndine urwere huri pandiri. Zvokuti zvinondishamisa zvinhu izvozvo ndofunga last week ndakatozviona. Akauya ndepi abho. Ndirudo short time. Pondo handi. Taenda tanopinda umba. Ndiudoda unopfekedza condom. Akabata chinhu chake kunoko. Kuri kubatirei bvisa ruoko akabata kunoko. Ndazive kuti mukati umu mune maronda. Ndopandakati aiwa kana zvichinetsa ndikudzoserechi mari yako. Ndibude zvangu nokuti kutondiwestira time. Ndopakazoti haita kana kuti ndipe condom racho ndipfeke ndega. Ndikati pachihure changu handibvumi kuti murume apfeke ega condom. Chauri kumbowanza chii? Mira ndikupfekedze ndipfekedza. Ndichinovhura kudai baba mboro inoora umu muchiganda umu musoro umu munobuda urwo umu. Ndopandakanovhura kudai ndakatambirwa nemweya kuti koto. Ndikati kochi zvikanzi ndaane mazuva ndiri mukorokoza ndandiri pasi. Ndikati mazuva ekuita sei? Zvika ndandisingagezi. Ndikati aiwa izvi handiwirira nazvo iri ironda ichi zvakaita kunge zvisasa zvakatenderedza kudai. Ndikati mari yenyu iyi endai. Aiwa ndakatukwa hure utori needzi. Ndikati so long mabuda mumba mangu fambai zvakanaka. Saka munoona kuti muchihuro mukamu tinosangana nezvakasiyana. Kune varume atori neutsinye. Kozoita mumwe wekuti mutori pasex chemu. Kune vamwe munoziva kuti siki dziri pakasiyana siyana. Atitsanangurire. Kune siki inoita chiflower. Ameno anoiti cornflower. Koita imwe yekuti une tunda ropa.
inonzi drop. Koita imwe futi drop iri pakasiyana nepane inobudisa ropa. Koita inobudisa urwa. Koita inobudisa urwa iyi. Kwai inenge ichiri kwekutanga tanga. Kwese uku chinhu chake chinei chakanaka uku. Asi manje zvinozobuda pai mukati. Saka unozoti unoona wega pa6 pepe makuita anenge achimbonyera zvokuti kondomu ritese riputike. Ko wangu kuita pressure yakadai indawa tiri kumhanyiswa here ndakuti nguva dzangu here kochi ukaona munhu yachiwanza tu hasha to ndomaitira angu ibvo watoziva kuti something wrong. Kana uri hure rakachenjera dzosera mari munhu aendi. Kana kuti kana usingada kudzosera mari itoti mukoma budai munomudisa ndadedza wamwe endai ndipe mari yangu manga muchinyenga pamwe here manga muchinyenga pamwena zvamakuti ndidzosere mari yangu budai mendi wanobuda zvawoita sei oenda. Saka zvinhu zvekungwarira muchihure chedu zvinhu zvakadaro izvozvo. Aiwa tiri kupanzwa but da kumbotaura chokwadi iweyo wakambosangana nayo ndeipi? Aiwa ina hangu handizviite mutsvene handinyepe kuti handisani ndakarohwa nayo nokuti ndakahura kubva 2014. Inini ndakarohwa nedrop. Yedrop ndeyaya yekuti ukaita wet inonobudisa ropa kwekupedzisira. Saka ina handisingazvizive kuti nokuti kubva 2014 wandakarohwa 2014 15 16 17 18 19 20 nansa ndakamborohwa nesiki. Saka munhu yakauya bva nditi ndiri kuda night. Nova night ndati night $30 zvikanzi ko short time vandati $5 zvikanzi unoendera kupi ndandichiri kuchitungwisa ndikati andoendera mubhawomo mune booking irimo zvikanzi booking yacho inoita mari vandati pondo zvikanzi handei ndobva taenda mubooking muya tasvika mubooking muya akabva anondisofta bhebhi kuona kuti chii aini tokufarirei tikanyatsonakirana munomu aini tinonorara kupi kumba kwako kati alright. Saka ina handisi kuda condom ndiri kuda nyoro. Kati ukuda nyoro zvikanzi ndikati manje nyoro inodhura zvikanzi inoita mari vandati nyoro inoita $100 zvikanzi iwe short time inini manje ndandatoonera kachipenga kekuti munhu mukorokoza ane mari noti izvo ndakasvika mubhawa aiwa anga ari munhu yaiblinga. Munoziva kuti mubhawa mukapinda munhu akachena sepadhikwa ndoziva kutaunzedo akachena ari kuzviwo ari kuoneka. Munoziva kuti murume akachena ndongofananidza namukoma wa ndikataisa bhutsu iyo ndoziva kuti aiwa papa inowanika mara tirauziro tisheti iyo handaufanira kuchaja mari yakati ndikati inini nyoro hako shotemu unondipa 100 zvikanzi 100 handina ndikati une mari zvikanzi 8 zvikanzi handei. Zvesho takabva tabuda mubhawa ndobva taenda munext bhawa mwemwe bva taenda mubooking mwedu bva taita short time yedu hanambotorera nguva zvokuti ndakashamisika kuti mukomana uyu atipa $80 kwadiki hatinamboita kana 5 minutes takatopinda rowe apedza sechisikana chakangwarirawo kabasa racho doro rangu randaimwa paseri geze kuzasi kwangu ndadzokera kubhawa 8 yapazamu. Baba inini hangu ndiri munhu anofarira tea ende kana ndiri pabreakfast ine ndiri pabreakfast tea yangu ine mukaka majarini angu siki yoyo handina kuziva kuti ine mukaka nemajarini azviwirirani ainamboita 1 week ndakuenda ndakatanga kunzwa kuzasi kwangu kupisa uko kupisa hachiko kwakuvavirira ndombokwenya ndakuti ndikaita weti yeyo norwadza nova ndabudisa kadrop keropo ndakanyarara ndaigara nemuroro wangu zvakaitika 3 days zuva rechi4 secret yakaramba ndikati makoti zvikanzi chii ndikati ndikurwara chiitete ndikati ndikuti ndikaita ndakati ndikufungidzira kuti ibriazia ende for sure naasingaziyesiki ndinoendaita briazia nokuti ndikaenda kuweti ndikuzobudisa ropa asi ropa iri kundirwadza pasi peguvha apa zveshuwa ndanda kuchema zvoni ndaiti kuti ndoitira mubhaketi mumba mangu ndopedzisa ndakuti ropa riye richiita sei richibuda parinopera kubuda ndobva ndanyarara kapeni kapera zvikanzi tete briazia zera renyu iri zviri kuita sei ndamutsanangurira zvikanzi tete handei kuchipatara inofanirwa iri siki pataenda munew start ndasvika ndabvunzwa chii ndobva ndataura zvikanzi isiki yedrop auya adya here zvika nemuroro wangu havana kudya zvikanzi nemunotenga chikafu
utenga chikafu changu, wanotenga chikafu wauyo wandipa chikafu. Handamanikidzira kudya noti kapetaiti kakakutizaka. Ndadya baba ndakana mbonywa mairi rimwe uku. Rimwe uku mazi injection. Mazi pilisi ndakapuwa 12. Ekunwa one time ndobva ndanwa. 12. One time unenge wakamaisirwa murokomo. Ndobva ndanwa zvikanzi famba muende naye kumba anorara. Shuwa ndakafamba kubva ndaenda kumba ndokupera kwazvakaita. Saka kubva ipapo ndiri hure rine uchenjeri zvekuti ndikarara ndisina kuprotect makuseni nokuti pandakanorapwa ndakadzidziswa kunzi ukaona tinoziva kuti muri mahure unogona kufadzwa nemunhu okupa mari yakanaka unofanira kuuya makuseni acho kana masikati odziirirwa kubayiwa zvinoita kuti usazoite usazorwara. Saka kubva ipapo ndiri hure rine uchenjeri ndikararawo nemunhu nyoro ndinonobayiwa makuseni. Zvekuti kana izvezvi ndikatoudza vanhu kuti ndiri negative vanogona kuzviramba. Asi nyoro baba ndinotimbisa nokuti ndinoda mari. Pamba pamai vangu shungu dzangu. Izvezvi ndinoda kuti paiswe chibhorani. Zvekuti next week Thursday or Friday ndinofanira kuenda ndombonokanda mari. Ndinoda kuti paiswe chibhoo, pakaiswa bhoo kunyange ndikandaenda kumushando ndakuchaya vanoziva kuti aiwa takadya. Alright. Kune dambudziko remvura. Mvura inonetsa nokuti kapedzera kubva last year muna August kwainetsa mvura. Taitoti tikasvika kumvura kweke pane patori nequeue. Saka ndakaona kuti kuno ndikaisawo chibhoo. Mai vangu vanokwanisa kuita pundutso oisawo chigadheni. Vanoda mavheji, vanodawo mvura, vanoda chii havafanira kuchishaya. Nyange ndikanzoona asi uno ndati chihure haiwa ndakura ndinokwanisa kuenda haiwa imba yangu ndakavaka zvangu. Ndiri hure rakarongeka ndakashoreka zvangu pano muchinditi gogo bani ndiri gogo wane brain. Alright, saka urufungidzira kuzosiya chihure ichi rini kana uri upenyu? Inini kana uri upenyu nekuona kwandinoita muairport. Muairport mune magogo. Asi unogona kutoremerwa nawo mbuya iwawo musiwo zvekuti unoti vanhu vari kumbodeko kuna gogo. Inini hangu pfungwa dzangu ndachiti ndikasvitsa 38 years. Apa uri pa 35? Saka une 3 years kumberi uko. Ndobva ndasiya zvangu. Ndasiya ndisatowanike muno muHarare nenda kumusha. Imba yangu hangu ndakawakisawo zvimbudzi zvangu ndinazvowo zvimombo zvangu 3. Ndonogara hangu ndiri kumusha ndorarama ndiri kumusha ono kuti nenda kuri. Manje kumusha iko kamuzokecheseri ne iwewe? Kana kuri kunzi. Inini hangu asi ndogona kuti sei ndiri kudaro. Inyaya yekuti inini ndinonetsa handigarike nini. Ndinonetsa kunyangwe ndagogo kudaro unogona kungonzwa kuti mbuya dzepapo dzakarambana. Ini kana ndine murume umbaka ndechingoda kuti murume andipe mari. Ndozvandoda. Inini zveshuwa inini ndinoti ndakavhiringika kudhara saka izvezvi ndingori after money. Kana usina mari atiwirirani. Unotozviona wega. Ndine kamwana kangu kandina kwako. Ndotuka mwana wangu yasine chituka iwe. Kuti shandisa brain dzako kuti panapa ndisina mari handisi kutodiwa. But kudada umbonzwa. Alright, ngatiti warorwa uri mumba iwewe. Zvese zvirimo, chikafu chirimo, zvirimo. Mari mwezidai inayo futi. Kuvabereki wangu. Ndozvinhu zvandokanga zvandowanzonetsana nemurume izvozvo. Vabereki vangu. Saka iwe uruda murume anokuti anoprovide mumba nekuvabereki futi. Pande ndati ndakuda kumbonona mai vangu nababa vangu ite action. Kana pasina buda hakuendi. Kana kuti ndotokuudza kuti sara hako munomu. Papa handinyari. Kana sara henyu munomu makarara ndonotsvaga hangu mari ndiite zvinhu zvangu. Nokuti mimi ndimakanditi makuda kundichengeta nasi uno makundivhiringidzira zvinhu zvangu. Aiwa sarai. Alright. Kuda. Ndofunga ndogona kuenda kambobvunza this question. Kana sina kuibvunza alright regai ndiibvunze. Chinonyanya kupa kuti iwewe uhure chii chaizvo ndo zvanda kunzwisa izvizvo? Chinhu chinoita kuti ndinyanyohura. Ndakaona kuti kugara nemurume handiwirirani naye. Ndakagara ndega kuti nditsvage business rekuita. Pandoburitsa mari kunohodha pepe ndoita kunge ndiri kungopa munhu mari kunge loss.
Saka ndakatondikamira paroti. Mari kungomudisa mari kuti aiwa kakuda kuhodha kanditi uri kupa munhu mari wopiwa product. Wozonoita tengesa product iye wodzira unotengesa product yeka unyepera ndakamboita zvemabhiro. Pandakarambana nechibaba chimwana wangu ivo vauya. Ndakati ge ndimbotsvaga business rekuita. Sezvo ndichinzi mimi mune zvinokushavirai tsvage zvekuita. Ndakahodha rekutanga handina urihodha ndakaripiwa nasekuru wangu. Zvikanzi muzukuru uri kuitei ndikati asekuru ndakagara zvikanzi mboya utore bhero uite sei umbofaisa. Pabhero iroro ndichakupa. Ini handizoti ucharivhura nemari asi ndinoda mapondo pachinhu wani. Ndati ho zveshuwa bhero ndakanoritora ndakarivhura nema$3. Ndarivhura nema$3 oka rinoita richidzika ka. Pawakazonditi chiita $1 inonda ndakuita pondo. Pawakazonditi chiita ma50 cents inonda ndakutodhora. Hanimugona. Vanda reiza mari yangu yekutora rangu. Ndareiza mari yekutora rangu ndakatora rangu zveshuwa. Vandaritengesa. Ndaritengesa ubva ndagara pasi. Inini mari handidye zvechiwaiwai. Ndakaichengeta zveshuwa. Vandagara pasi. Bhero iroro rakandinetsa kuritengesa. Ndonga ndakaita mwedzi ndichiritengesa. Mumba macho ndanchizviswedza nenzara kuti mari ibude yakakwana. Saka ndonohodha futi ndodzokorera pepe. Ini nangu rege ndiite zvangu izvozvi zvechipfambishi. Aiwa nangu kunyangwe mukandudza zvakaita sei handidi kuudza handidi kunyepera hako chibanda. Ndoda kuudza chinonzi chokwadi. Kunyangwe mukanditi senga bhaketi iri uende unotengesa madomasi ndotoona kuti ndechitoona kunge mukutondishandisa mukutondiabuse. Ini chandongoda kurara negotsi rangu ndopuwa mari yangu. Ndozvandokwanisa. Ndozvandakaona zviri easy mulife mangu. Unoda kubvunzira vanhu kuti business apa haisinawo yekuti here maybe wakada kuita business zvisinganatsofamba zvakanaka saka wakabva waora mwoyo. Aiwa kana. Hazvisizvo. Kuzvinhu izvi kaizvi. Kune vanhu vanotofamba vachitengesa madomasi otoona apa atengerwa apa ajamba apa. Handiti. Kwete zvokuti unoita mwedzi uchitengesa bhero. Nangu handidi kunyepera. Handidi kugara nechinhu chisingandipe mari. Zvinhu zvangu ngazvingoite karikiriki. Ndamira hangu parodhi pangu. Ndanyengewa nevarume vangu 5. $10 kana wabhadhara mapondo. Pamwe inopfuura $10. Wamwe wachawedzera kati rumba mukono anononoka ka. Mumwe achanakiriwawo obva ati aiwa shamwari ndikuda rimwe raundi. Handiwaiziya. Ndomuka hangu pamwe ndiri kuzvi$10 kana $15. Ndoza pa10 yangu yandamuka ndinaye. $1 makuseni. $1 masikati. $1 manheru. $7. 5 yangu ndokanda muchikodobi pondo ndakubhadhara nezvikwereti. Ndakanda muchikodobi mangwana ndokanda futi vandoona nditori right. Kupera kumwedzi ndikavhura chikodobi changu chandokanda ma$5 chinenge iri mari. Profit yegege. Kuda ndiri serious. Kunogona kuita mumwe munhu akuti anogona kukuona kuti urwadziwa nezvauri kuita izvi. Otoda kuti no maybe munhu nda kumupa mari yakawanda yekuti unopiwa kuti utange business audone. Udi here kutry that. Business akasiye kana achindimanager kuti chionesana kuti shamwari kuzviona izvi ndinobvuma. Asi hangu amen. Ndinongotryawo tiri tese tichizama tichibatsira nondudzo kuti ukuleka apa. Maybe chimwe chinhu chandakaona chandotopa mwe zvandingatokwanisi kuita. Ndakamboshanda mubhawa kuchitumwiso. Saka mubhawa manje ndane muskiri wangu wekuti murungu ka hakuzoona kupera kumwedzi mari ndisina. Saka mubhawa muni ndaihodha zvangu. Ndahodha zvangu. Iye pano titende munohodha 20 makiretse edoro. Ndoisa hangu 3. Ndopinda. Ndotanga ndatengesa hangu ndozotengesa rake kumashure. Anga asingahodhe fodya. Ndohodha fodya yangu ndotengesa fodya dzangu tumbwa tuitire. Aiwa ipapo tatakambowirirana ipapo ndakamboedza kuzvichengetedza. Wakashanda nguva yakareba sei? 2 years. 2 years. Alright. Ko fodya akazodziona mune fodya mushop. Zvinozofamba sei? Adzitengeswe dziri pachena handi display. Wanouya vachiti ndoda fodya ndongobudisa fodya yangu painenge iri ndichimupa. Ndozvandaita. Tumbwa tuya ndaingoisawo muchibhegi changu ndaine chibhegi changu
pachati ndoda kakati ndobudisa ndongompa bo asi doro ndaiziva kuti aiwa aiwanzouya kuma6 isusu bhaure danga night club taivhura na3 kuma6 kwekuya ndinorongedza pakanaka ndoisa uko kubvona 7 kusvika kunoedza aiwa ndienda display ndozvandaita. Last time pai wakataura iwewe nhau yokuti yongo wakambosungwa. Ndira kumuza kuti hapana here pamwe pawakambosungwa but uri kusungirwa nyaya dzemujolo idzi. Because pai wakasungirwa kurova munhu. Ko nyaya dzemujolo wakambosungwa here? Ya ndakasungwa. Chii chakanga chaitika? Nyaya dzemujolo ndakasungwa kakatowanda. Anasi da utongoti pemutsanangure maybe ka 1 or ka 2 because of our time. Pandakasungwa ndingakutaurira yangu pekutanga ndiri mumujolo nokuti dzimwe dzinozotirebesera yekutanga ini taitamba tiri 3 tichitamba tiri 3 pane friend yangu yanga ine mufesi wayo haiwe nebhegi saka taizoti kana auya iyo amwedu anenge akaita sei akarongeka saka akazouya shamwari yangu isipo auya shamwari yangu isipo svika nemumwe wangu maindi yakanotanga kupinda mubhawa ini nangu seuroka rinozvida rinoita sei ndaiti kana ndacheno zvangu ndaiwanzopinda mubhawa na10 ndaitanga ndatenderera panze paipe kuti wari panze waite sei wandione kuti urerera pinda mubhawa umo ndopakadzoka umwe wangu zvikanzi ivi mufesi uyo yari mubhawa mumwe wedu uyoyo ndikati mufesi wani zvikanzi mufesi wawashoti ari mubhawa vandati saka toita sei zvikanzi anotitengerere doro yeyu yada shamwari ini ndozvitemba hande tinotenga koti redu tatenga koti redu tikarimwa tikapedza tobva tanomutsvetera rimwe inini ndini ndichaitoenda naye mufesi yeyu tichatomuhwina chete unomuhwina haandomuhwina zveshuwa takapinda mubhawa ndanotenga koti rangu vatano rechitu vatamwa ndandamuchiki vandasvika ndika naibanguru bva patapinda muno mubhawa hamusi kutiona zvikanzi ndafunza kuti hamusi kuda kutaura neni komumwe wenyu ari ndikati munogobvunza munhu asipo seiko isi tiri pano haapo hameno kwaakaenda zvikanzi ndikati titengereyo kadoro zveshuwa akatenga rekutanga rechitu wari kwawakagara vandazovaendera ndika naibanguru zvinoita izvozvo kuti isi kumwa mutiriwo imi muri kunoko handeitomwira kusvikanzi aiwa imi mungatove patiri baba takanwa doro kusvika banguru ndakuwawainira ndavawainira pamukuru ndakazovabira foni newallet ndavabira foni newallet munhu akazviona musikana iwe mukaunta ndobva ndanoenda pakaunta paibva ndamuti zvawaona nyarara ainditya noti aiziva kuti ndiri violence vandamuti zvawaona nyarara zvikanzi alright vandadzokera ndagara ndakufunga manje kuti foni newaleti ndatora ndochiita sei ndopandakabva ndabuda mubhawa vandasangana nemufesi umwe wandaitisana naye zvikanzi andombokavanda kuti ndavhura hombe kubhawa ndakuenda padheni ndakasvika padheni pangu vandapinda pasi pemubhedha ndapinda pasi pemubhedha ndava ndatora dhishi vandarisaidzira kwekutanga kwemubhedha ndiri pasi pemubhedha vandasaidzira dhishi kwekutanga vandaisa bhawo vandaisa chimwe chibhawo kuti ndizvivharire panopinda munhu yaya akauya kuzonditsvaga handiwani zveshuwa murume uyo akabva aenda kupolisi inini handauza kuti mufesi wangu wandaudza kuti ndavhura hombe paachanzwa nyaya kumashopusi baba wachini ndabirwa achadaira kuti zveshuwa aende akanosvika pamashopusi handobva ati mudhara mabirwa nemunhu akaita sei ndobva ataura ndabirwa nehure rinonzi kudarakadarikadai svika ndasangana naye achitoti ndavhura hombe ndakumbonohwanda saka imene ndaikumba kwake munosecha pese mudharo yaana kuya ega mudharo yakabva aenda kupolisi aenda kupolisi ndopo wakabva wauya nepolisi wasvika mapurisi akangosvika bva atotarisa mumba bvawandishaya zvikanzi kuda buda hako pasi pemubhedha tikutokuziva zveshuwa ndakabva ndakambairawo ndabuda pasi pemubhedha dzachena kukamba padho wakaita sei wakavhura sei padho ndasina kukiya kana ndakati ndikakiya unobva waziva kuti hureri ratize rega ndiregedze kukiya nokuti ini statement randine rekuti wakazondiona ndiri pano pamandodza kuti denda ndamubida ndaitiza rangu ndasina kutombokiya manje
handina kuziva kuti watoudzwa kuti musikana endai munotsvaga. Alright. Ndobva ndabuda dzachena bva ndaendeswa kupolisi. Ndaendeswa kupolisi kuda wabira mudhara isoso ndaingoti nyorai zvamune mafunga. Nonda ndakadhakwa. Nyorai zvamune mafunga zvaari kutaura izvo ndizvo. Nyorai zvamune mafunga. Wavhura dhoketi rawo. Dhoketi ravhurwa mangwana acho vananzi kwamakoni. Maseuzi. Vandarara kwamakoni kumaseuzi. Mangwana acho vananonzi kuda ukuenda kukoti nhasi. Vandati alright. Ndakaenda kukoti ndaibvunda sezvinhu zvasati zvakamboitika muupenyu hwangu. Ndaichema kana mai vangu ndaingofona ndikati mama ndasungwa. Wasungirwei? Nekuda kwokuti vabereka ndavazive kuti ndoenda kubhawa ndaivaudza kuti ndarowa munhu mama. Ndinamatirewo ndibude oti alright. Ndaenda kukoti ndasvika kwamakoni ndaendeswa kumaseuzi kuseri. Hausvike kana kungononzi mukoti bvo. Ndaendeswa kuseri. Shamwari yangu bva yanouya nechikafu. Yauya nechikafu bva yanopinda. Ndobva nditi wangu mahwani. Wakatorere zvinhu zve noti shamwari yangu yanga isingazvibvume nokuti yanga isati yakamboona ndichivhura hombe. Ndakazviita muzivo zvekuti shamwari yanga haina kutomboziva kuti izvezvo ndo zvandaita sei zvandaita. Wakatorere zvinhu zvekuda ndati iwe sha dai ndakatora zvinganiko zvandokudza zvechokwadi anombotora zvinhu zvavo ini vanotopenga baba wewe zvikanzi alright pane kumasowe kwandaenda saka ndanzopfeke hembe iyi ndokufanira kupindisa mukoti wakaita sei wakapfeka hembe yange yakatota iri muplastic. Ndati iwe hembe yakatota kudai zvikanzi iwe ndatipfeka hembe ndabva ndaipfeka zveshuwa hembe iya ndanogara mumaseuzi vandadya chikafu changu papasvika magadhi jeri 3 zvikanzi handei takuenda koti handinozoti magadhi jeri ende auya nezigumba kumba riya riya. Ndobva takanopinda nekadhoke kuseri kadiki so saka iunganidzwa kuti takaiswa paloni ukadedzerwa zita rako upinda mukati. Zvikanzi ari kutanga kupinda ndopi zvikanzi ari kutanga kupinda ndeuyu musikana uyu ndiye ane mhosva hombe. Ndakanopinda zveshuwa mukoti ndapinda ndakati Mwari ndibatsireiwo necheumoni. Ndega ndaizvitongesa ndobvuma here ndoramba here pandakanzi kuda kwashe Jonasi sumudza ruoko rwako rwekurudyi uchitaura kuti zvandichataura pano chichawa chokwadi. Munonzi kuti mukoti unotoiswa nhiko. Sumudza ruoko rwako rwekurudyi uchitaura zvandichataura pano chichawa chokwadi ende Mwari wanditungamirire chichichi. Alright. Sumudza ndataura vandadzikisa ruoko rwangu. Nyaya yakatanga kutsengwa mukuru. Kuda kwashe Jonasi nyaya uinayo ndiye zvakati nemo. Unoibvuma here kana kuti unoiramba? Vandani ndinoiramba. Vayadzoka vayanotsengwa kuna baba wewe. Wadzoka kwandiri zvikanzi unoiramba uchiti. Ndikati inini nyaya ndikuiramba ndichiti baba wazveshuwa ndakawaona mubig man bar. Asi handina kuwabira. Vakandipa wega. Zvikanzi chirudzi tsanangura mapiro wakakuita. Baba vakanditi mari short term. Ndobva ndati $5 ndobva wanditi handei takaenda zveshuwa kwangu tasvika kumba kwangu wakanonditi ndikuda pasina protect taita pasina wakanditi ukuda mari ndobva ndati ndikuda $100 wakabva unondipa $100 zveshuwa. Aiwa mazoenda iwe neganda zvokuti kana iwe chibanda panguva dai wakasangana neni zvese zvatiri kuita dai tatoenda kudhara ndobva vanondipa $100. Kana wakatoka kutongoenda futi after show. Aiwa izvezvi ndakawamupfana kwandiri patadzokera kubhawa vanditi handei kuraundi rechi2 vanondipa imwe $100. Patadzokera raundi rechi3 vanondipa imwe $100. Rechi4 kunze kwaedza ndopo wakanditi handisisina mari ndausienda kubatisa foni yangu. Ndozoenda ndichitora foni yangu kumazuva rodoka. Ndozoenda kupa mari yako ndichitora foni yangu kumazuva rodoka. Ndazoshamisika ndichiona polisi ichiyamba mangu chiti ndabira baba ina nombobira. Zvikanzi ichokwadi rechi mwana. Vandati ichokwadi ndaiwe mukoti dhima iwe nameza state waipfeka magirazi wakadzikisa magirazi obva ndese voti mwana une makore mangani vandati ndine 25. Zvikanzi baba mune makore mangani zvikanzi ndine 42. Zvikanzi baba sei makazvipira kurara nemwana uyu musina kuprotect. Ndanda akatadza kushanda ndopandakanzi baba nhasi takunyora mapepa moenda hanzi kuroom chi18 muchanofirirwa bepa muchafirirwa moende kumatesti nemwana. Baba ndopo wakangoti handikwanise kuti ndiende kumatesti nemwana ingondipai kana uri mutongo wangu wamakandipa nokuti ini ndakawirirana naye
baba wakazopiwa community service iyo ndo wakashanda ndawabira inini ndindandine mosha asi ivo ndo wakazoshanda baba zveshiwa ndakabuda ndabuda baba ndafunza kuti zvavharana anoza kuti baba wari kutondigaira hora baba vakabva vanoenda ameno kanti musoja here baba vakanti chii handiziye ndakati papera 2 days yangu yekunonoka akakwenda kubhawa ndikunosvika pamusuwo webhawa zvikanzi nemumwe musikana kuda kutsvaga but baba wakanga wakechana nawo zveshuwa here zvenyoro aiwa handina ranga riri statement inini zvinhu ndandatotora alright but ukechana ungokambukechana handina wanga anga ari mufesi weshamwari yangu alright ndendati pamwe kuda pani pawajamba ka alright kungowarora iyo ndakawarwa action yekuti shamwari yangu haipo imimi muripo natowina chete ndobva ndanzi neumwe musikana kuda wauya pani pabhawa uri kutsvagwa vandati nani zvikanzi pane rori remasoja rauya rikamirapo vapapuruka 1 vabvunza kuti kuda aripo here saka indaona kunge ma1 kwauri ndati aiwe shandityeni ngavauye mazuva iyayo ndo mazuva ndairowa chamba ndaizvisimbisa zvecho handina kwandakaenda ndakatongopinda mubhawa vandatotendera ndanopinda mune rimwe bhawa ndapinda mune rimwe bhawa vandadzoka mubhawa mwemwe saka ndaive nesystem yekumira padho ndakaona reshuwa rori remasoja richiuya hana kutiza hana kuita sei ndichiriona ndaigaya hora ndobva wanosvetuka kwakasvetuka 4 vamwe vasara varimo havana kusvetuka vakawandakasezwa endo unobata munhu wechikadzi wasvika ndobva vauya pandandiri wakabvunza musikana wekutanga bva wabvunza wechi2 wechi3 ndiye akazondinongedzera zvikanzi yesu musikana ndati mhoro zvikanzi ndiononzi kuda ndikati yesi zvikanzi pana baba vari mumoto mhoro kuti wewe wakawabira ukaziva nekuwashungurudza uchiwasungisa zvaizvizvi vari pacommunity service ndikati naanombowasungisa iwo ndo wakaenda unoripota uchiti ndakaita sei ndakawabira but iwo vaiziva zvavanga waita neni zvikanzi zvinengei saka pava panojamba mumwe musoja musoja enda ndakambomubatsira kumashure ndapinda mumba wachida kubirwa vandasvika vandati ko vanhu mukuita sei kumurume wangu ineno hameno zvinhu unoziva kuti mwari vanogona kungokunzvengesa pane zvino ichida kuitika ndakatotipirwa nemukomana wetaxi driver inzi Tinashe vati chamwari mumba mune murume ane mari musoja but ari kungodyiwa mari yake zvichitsaga-tsaga andati hainini plan ndoita sei inini mufesi wiko ndofanira unomubvuta nchiti murume wangu ndova ndatopinda mumba wangu vandati komukuita sei kumufesi wangu ndokumbira mufesi wangu ndiite sei ndiende padhiri vandatotora mufesi uyoyo vandanomisa mutaxi vandaenda naye kumba vandanosiya ndamukirira vandadzoka angu kubhawa musoja iye ndiye akazowa mwari wangu musiwo akaita sei akanoburuka vauya achinosvika vati mudhara mukutaura kuti mwana uyu ndiye akakubirei zvikanzi zvikanzi mukuziva mazuva ndapuwa loni zvikanzi zvikanzi munoziva kuti ndiye mwana wandaitaura kuti akandiprotect akasiya akandikirira mumba mwana uyu haabo guys ngatiende dai daubaka dai akaba mari yangu nanhasi dai ndiri rombe ndiye mwana akandiprotecta pandakasvika ndichikuudzai nyaya yekubharaki ndopa wakabva watonopinda mumota zvikanzi mudharaenda uchida kutishandisa iwe munguva uzotiti handei pane hure rakushungurudza yayo haazviko watonopinda murori rakubva warova pasi ndo maperero akaita nyaya iyoyo koinga akuzouya kune aunga akuzouya sei iyo nyaya yakatongwa kudhara kwaMajor Street yakapera aida zvinhu zvake kamari kavani handiti kukoti inenge yapera here kukoti aifanira kuita apiuka amen alright ndofunga because of time kuda akwanhasi rega ndimbogumure pano saka da kuziva kuti panext video uchatigira nhau ipi next video watari wada kutoziva sokuti next video zvakamira sei panext video kune vanoda kuziva kuti ndinoshanda sei ndinogona kunge ndine box rangu remakono kwete box card box ndokuziva kuti pamwedzi ndorishandisa sei ndo chanendi nacho chine chichipisa saka muri weZimbabwe ndofunga mazvinzwa panext video garai matenga madata bundles akawanda nekuti video inenge ichinakidza uye zvakare like this video share the video zvoita kuti video iende viral tirambe tichidzoka zvakare nemaprograms akaita seaya anokuoneka ine mufaro ndiManasi mwana wakaChibanda pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.